Hello, my love. Babe, what's that? Can get a knife. I'm not fighting that. Babe, get the chicken, man. Don't take it out. Don't move on a bit and send that pizza bit. Say, I need you to be home for no to my and I take a drink. Baby, I saw the maple. What's that drink? Baby? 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 What's the maple? What would I? Baby, I think I Baby? Chikafu chacho chinganaka here kuti ndichiende nduka. Asi wasoda kuti ndibike. Baby? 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 Chegou, né? Eu jogo com dá. Just they play. Keep playing. Você joga. Ele joga. Baby, my love. Listen. Baby, vai Charlie. Ah, das ist What the heck? Você Charlie? Você vai castar ele bitte. Não, já vou fazer vai ter. Já vou fazer. Zai. Assim, bem Charlie. Ndakakuza ndo kunyaso kuzwa kuti baba vauya vabva kubasa. Kuramba nekudya chikafu ndikati wabva kumunhu akabvita kuti munhu anoita kuti munhu pane zvanzwa unonditambira zvakanaka sababa mai ndakafunda kubasa unditambira wachashiri baba manje right wamboti undimbovaraidza asi ndapedza kubika right chifanai kudya asaimimika ndozvamunenge muchibvinana kumabasa kwenini ndokwashiri baba vano ashirikwa asvikatamiki mangu munondigazve vamweni vano ashirikwa zvakanaka nini ndodowo kwashirikwa sababa ati ndamashira zvakanaka ndikati ungazoita kumbuya zvamaita apa ndozvemene haiwa kungori kutanga muromo handashirungo muromo mubhedha ukumbula udo kumbira hausiwo muchipatarapi pamunenge muchiwaridzira paya kutoziva kuti bhora doko kutanga matambo bhora tisu tiri vairi kuti saka ndokwashira kubaita asina fara hangu because mwatosununguka